Innocent ane kufunga makore amanzwa 13 years tichidanana. Tinoonera Mumota. Kufunga ndasvika pastage yekuti ndakati inini Ndaneta pamakore ese aya muchingoya nemota chionera namota zvikuita asi kundiitira. Ndakasvika zvishwapa ndakasvika pakutoita nhumbu. Ndikafona ndichiti ndaita ndikurwadziwa ngeseti yabva ipapo. Uyai kupi svikai kwatinongosionerana parodi pavanopakira mota. Havana kumbooneka, havana kumbouya kusvika ndaita miscarriage. Vanga vemurume wangu vanosvika kumba vachinyawaira. Opinda gozi pamba pevabereki vachinyawaira. Zvekuti ndinototi musa kosori hapane kuzvikwana. Tinoti kana takunyako tinenge tinozvitaura asina kukanikwa nezvepadera ndoda nyaya dzechokwadi saka nditrust nobody ndiendeseiwo kuna nemi vakateerera nemisi vedai. Nyaya yangu yakamira yakadai. Isusu inini naInnocent ane kufunga makore amanzwa 13 years tichidanana. Tinoonera Mumota. Kufunga ndasvika pastage yekuti ndakati inini Ndaneta pamakore ese aya muchingoya nemota chionera namota zvikuita asi kundiitira. Ndakutochembera chionera namunhu mumota. Azviita here tichagitodiko kunogara tichaona pasanda nemari. Saka zvavanoita ivo vane shanje vanoti kana vakasvika kumba kwedu chezvinhu vakaona ini ndisipo vanogona kutaura kusenda message pafoni pangu kuti waenda kunoona. Saka ndakabva ndavati inini zvinhu zvamukundiita hazvisi right nekuti mukunyanyisa. Chingoitai sechingobvisai mari titese tibude tiende kwedu tega. Zvimwe zvachona zvava paextend yekuti hazvichaita kuti onai mukuramba muchiti ndikabuda kumba ndichinoita zvandinenge ndichiita zvekutengesa munobva matauro tinenge munohura. Hazvisi kundiitira plus kuti muchiramba muchisvika kumba pamba pandogara nenge pavabereki. Ndogara pamba pavabereki. Hazviita kuti tirambe tichita sei muchiuya muchimira parodi muchipakira parodi muchiuya kumba. Ngatibudei tinogara kwedu tega. Ndakasvika zvishwapa ndakasvika pakutoita nhumbu. Ndikafona ndichiti ndaita ndikurwadziwa ngeseti yabva ipapo. Uyai kupi svikai kwatinongosionerana parodi pavanopakira mota. Havana kumbooneka, havana kumbouya kusvika ndaita miscarriage. Vakatamisana ndichiti inemi ndozviye zvandaidzokera kumashure kutaura kuti dai tatsvaga kwedu kwekuita sei ngozi pamba hamusvike nekuti hamusati maita sei hamusati mabvisa mari. Vakabva vanyora list vatumira dombo vanonyora list vanyoresa list kuna ana baba vangu kunenge navababa vangu vapiwa list rebva vandidzosera vanti ndichengetere ndezvelast year ndobva ndichengeta zveshure list redu. Saka chachichinyanyonetsa ndechekuti vanoti pamwe pacho vakasvika ndisipo sezvandambotaura kuti vanozotaura kuti uri chii vanobva vabudisa muromo wekuti handirore zvakadai. Saka vakauya kumba mumwe musi ndandatovaisira message mukuseni kuti ndikuenda kuHarare ndavaisira message yeye ndatoenda kuHarare ndatozondaenda nehanzvadzi yangu. Vatozvinzwa tatotaura ndadzoka uri kupi nditori muGlendale ndichitovapa maupdates ese. Vabva vazosangana nehanzvadzi yangu bvabvunza kuti anga aenda here kuHarare zveshuwa. Hanzvadzi yangu yebva yaramba bva ndifonera chinditi zvoni ndozvaandibvunza ngabvunze inini kuti wewe wangu waenda kupi zvine unhu here izvozvo. Ava bva vauya kumba kwedu kwandogara kwachona kwababa vavasvika bva vati muitiro wokuita ini handisi kufarira. Hanzvadzi yako ndaibvunza kuti waenda kuHarare here ikatairo ndinomboenda kuHarare. Ndobva ndati angagotaura kuti chii. Ini natondifonera chiti hahusi hunhu hadzisi tsika dzekuti anondibvunza nezvako iwewe asati arora.
tiri pakutotaura ipapo ini ndibva ndati zvimwe zvachiona sezvandataura kuti muri kuzozvinyanya. Dai maita sei mangozikanwa alright. Kunokumba kwacho makutouya already makutongosvika kumba kudhara. Saka chingoitai sei ngobvisa kuti muzikanwe tobuda toenda kwedu tega kwatinoita sei kwatoita zvatichita tega. Vakandivo vakandirova pamberi pamai vangu. Svika mama azotaura mama kuti uda kuuraya mwana wangu pamba pavo here, uda kumuurayira panapo here, vachiramba vachindoreva. Moswa mainzwera mupomerwa nomangari. Pamusoro mambo, pamusoro makurukota mese muri pano. Handisoda kupedza wanzi moswa waiyotona nyari pamoswa wainzwei. Ndainzwa. Urubvuma here moswei? Handisi kuramba pane zvese izvo. Handisoda ndozvanaita kuti handisoda kupedza nguva yedare. Zvese zviri kutaurika hapana pakuti ndiri kupikana napo mukati. Pane zvimwe zvinenge ine muratidzi chiita chose. Ndisingadi kupedza nguva zveshuwa nalinda tava nenguva tichidanana. Handinyepe. Tichidanana kudaro. Inyaya iri kutaurika yekuti ndinzi kana kuti ndionekwe kumba nechi hakusi kuti tinotanga kutaurika panapa kana uri. Takatozvitaura tiri tega ende tine mamwe mafomalities atakatomboita. Takatomboenda kunana inonzi Kiaora kuna sekuru vacho, tikaenda Glende kunana tete. Iri nyaya yekuti ndizikamwe tive tinenge tichifambisa. Then tadaro zvazviri kutaurwa zvelist zveshuwa takatozvida hakuzoti ndakazvitandika. Takatoti it was true. Tatobva ikoko nobva tataura nyaya yekuti tatsvaga dombo nobva taenda vakatowinza list ende zveshuwa list yakauya. Yauya pane zvaivapo mari dzaidiwa nechi, of course zvagara zvinenge zviri zvinhu zvinenge zvichodiwa. Ndobva tataura nomumwe kuti taona chamari inini ndagara ndine imwe marriage handisi kuramba ipapo. Uyu anenge ari second marriage to me. Ndine vana vari kuenda kuchikoro nechi, asi ona tichida kuti tibatanidze mari tichida handiti. Mari taitobuditsa ndiye aitoichengeta anokudii. But pane zvakazongoitikawo. I think was it May, June, ndakabirwa mari yekubasa yokuti I had to replace it. There was no way yokuti ndaitosungwa in fact because hapana maexplainire ndoita mari yakabiwa iri mumota yekubasa. So it was an issue. Takatotaurira namadhamu tipo tikatozoenda kuchimbadzo kuti tikwanise mari yacho tireplace. It's okay. Atindi panyaya yemwana uyu. Pfungwa dzenyu dziri kudii pakudana nemwana uyu. Asi wakutaura kuti makore awanda. Ndagara urongwa huripo kuti ndagara ndifana kumborawa 13 years. Tikati 13 years continuous tingava munhu hongu takadanana kunana 2013 nechi akatombozondoroorwa akadzoka tikadanana hakusi kuti it was continuous. Ndiye musikana wako wokutanga? Ano nditori nemumwe mukadzi. Hapana pamwe handakubvunza zvakanaka. Ndakamboti takambodanana kuna 2013 akatozombororwa akadzoka takadanana futi ndizvo. 2013 up to age ndowani 15 May.
Right. Ndiri kuti makambodanana. Akatombozoenda aenda kune imwe marriage. Fine, good. Marriage yekuya kwaenda uchibva ramba kushanda ndibva adzoka zvake pamusha. Pamba. Handiti kaundi ndiwo kamutadzisa kwakanga aenda uko. Zvinokwanisa kudaro. Andikuona nyaya bana. Uyu murume uyu asi marriage yako ine mudzimai ari mumba izvezvo handiti. Now yakazoya mashure munge madayano uyu. Kana kuti yagara iripo kumashure. Yagara iripo. Yagara iripo kumashure. Yagara iripo. All right. Okay. Saka uyu kuzopinda kwaita mumepu yako iwewe anga achitouya pana mai guru nechekare. Yes. Okay. All right. Saka achibva arorwa achibva aenda kune imwe marriage ndibva kwanoizunguza futi ikoko kuti adzoke uko. Anganimuona. Saka vanhu ava vanodana zvechokwachokwa da handiti vanodana chaizvo. Saka unzwa kudarira kuti patakomana 20 iko 13 years zvimboti ndiri kuronga chete zanyanya handiti 13 years zaita sei nyanya and 13 years dzemotikari mufarasimu handiti rudo ruda pakatambanuka. Motikari zofuma uchichikwidza vanhu wakomana mimi. It's bad. All right. Zvakanaka kungobvunza zvangu ndiri kubvunza. Kana muri mubvunzo enderai zveimberi tisvike kupangu. Hakuzi kuti pese 13 years kuti taingosangana mumota kana kudii. Pangu mahotera kakwati. No. Takatomboroja imba nechindokwacho kwavakatozobva vachienda kumereri. Okay. Saka nhasi muri kuti kudii? Uyu mukadzi wako handirambe kako ndingatoa munhu wekuti anotozikamwa chero kumba kwangu kwacho kune first marriage anotozikamwa. Ndizvo here? Ini ndikurambana nazvo nekuti inini kana but first usimusabino mune mana here besides yakashaya mune mana here ati survive hatina hamuna. Okay, chiende zvemberi. Inini ndiri kuzviramba zvinotaurika zvinokwanisa kutaurika zviri nyore kutaurika pachivanhu kuti ndizvibvume handingati handisi kuvashora pazvava kutaura kuti ndizviti ndizvozvo vangave murume wangu vanosvika kumba vachinyawaira opinda gozi pamba pevabereki vachinyawaira zvekuti ndinototi musati hakosori hapane kuzvikwana tinoti kana takunyanzo tinenge tinozvitaura tichiti chii pamwe nini kutadza kunzwisisa kwangu kusaziva kwangu ndokuti wakakosora na uyu mudzimai ari kutaura zvinhu zvechishona chaizvo hatiti kuti mukwasha kana munhu achida kuroora hafani kusvika pamusha achinyawaira azviite makore ako amagarisana kana kuti munguva yachamagarisana hauchisiri munhu anofanira kusvika pamusha paatezvara kuchiita zvekuvanda zvekudaiwo zvinoreva kuti uchiri kuda kumbonakidzwa naye chidzimai pasina chinovakika chiripo iwewe uri kusere kwepfungwa dzako ndiri kuona pfungwa dzekuti uyu mudzimai wakunakidzwa naye handifaniri kubuda pachena handifaniri kubvisa chandinobvisa asi kuti chii kuona kwandaita ndiri kuona kuti uyu ari kutaura kuti kana ndakada kungoti nzve kuti ndiito zvandinoita iwe unobva waita shanje ende shanje yachoka iri kubva yatsotsigirwa nepekuti wakanopasa futi kwaangaita se panga nokuti uri kumuda but ane question ari kubvunza kuti kusvika rini ndosaka ashandisa izvo rekuti izvo uri kundishandisa
Munyatsodzwisa here vazezuru vashona vari muno kushandisa. Kana munhu mukadzi akati uri kundishandisa atoreva zvakaita sei kuti basa rako iwe ndirokungonakidzwa naye. Handitika wapedza naye hauna chimwe chinhu chaunoda paari kuti paunenge wafunga ndoda kungofara zvangu moenda zvaimbodi mosangana. Asi uyu anenge achiti zvino kusvika rini zvandiri kuita izvi nenguva yareba kuvabereki vangu vasina chavakadyawo ndopari kuda pfungwa yekuita sei yeushandiso. Kana uchindidaka chindibvisisa pfumba ka tinyatsoita zvinhu zvinofanirwa zvekuti zvemukadzi nemurume chaichaichai ndio zvaari kubvunza mukadzi uri kuti iva tada kunzwa assurance kuti uri kudiwe mamirira zvakaita izvezvi ndinganyepa ndikati kana timudhuze munomu ndikuti by August tofanira kuvatitari zvirikuitika ndezvekuti handisi kuti pane tingatadza kuzvinzwisisa but I think kubvira tichitaura nemudzimai wangu enyaya yekuti ndine mwana atori like izvo zvaakutoenda kuform 6 panoda exam fee panedi even macontributions even efees nechititoshanda tesandombo contributa waitomireba kuva vabereki vavo vari kudiwo chizvo ndirikuzviza ndozvakuti apa pandiri kuti by August tiri kuti unanyere panapa. It becomes so painful kurwadza kwakanyasa zvikuru chaizvo kana kune mudzimai nanamai vari kukuti iwewe uri kuti ndiri kuconcentrata ndakatarisa kumwana wangu wandikabereka anofanira kuenda kuform 6 ari kuita form 6 ndio wandiri kunyanya kukoshesesa kwazvo kundani iwewe wari kutoronga naye futi mari yake yekuti uyaende kuchikoro. That means uyu manje kahana chi basa. And there comes the word here is going to kundishandisa muchirungu oti exploitation. Hauna for the past ameno makora magarisana iwayo mwana uyu asati atombosvika form 6 asi kuma grade 1 or 2 whatever hauna umboti hanya dzekuti dai ndangobvezawo zvangu chimwe cheuviri kwananatezvara kuti ndingodziwo ndinosvika ndichiombera asi unongokonzerana nemhuri yako chetechi. That means there is a deliberate intention yekuti uri kushandisa chi munhu. Ende kubvuma kwako kwauri kuita pana kuti ndiri kuziva mukadzi wangu chichichi ini ndiri at the back of my mind ndatoona imwe pfungwa yekuti wangouya toti ndinosvika kuzvibvuma totopedza todzokera futi semuchi ndinongozvibvuma zvongopera ipapa zvatodara rinobvuma. Yes. naivuru anofanira kupupura kuti mudzimai wako ndiani pakati pako ino vabereki vake. Saka nhasi tora vabereki vakanopupura yekuti muri moko saka vari kutorwadza zvamarwadzi vari kuita kumwana wako ari form 6 uye ndizvo ari kuita kumwana wako. Ende pamusoro pezvo futi uchengera pamusoro pezvo ndiwo kanoputsa futi mirija ipamwe akatogara zviri nani. I don't know. Now ini ameno kana pane mwana kutaura iwe une chimwe chauda kutaura here. Ndingangoti zvingaita senge kuti ndichiconsider vana vangu but izvezvi zvichitori wake wacho watidai titori kutoti vavo tiri
batsiriza kuti wake newe here kaundi somebody else izvezvi titori munhu wekuti mauniforms nechiiti ndo zvatati chitomhanya-mhanya no uri kumhanya-mhanya nezvevana vako neumwe mwana wemurume uyu asi uyu mwana uyu mwana akaberekwawo kana baba vako naamai vake haufunge here kuti anofara kuti zvoshuwa ndikuita I'm sorry ndakutaura zvinhu izvi but zvinondibata iri bit kuti iwe murume ndichasenza I will try to use mazwi anenge akati reruke iwe murume iwe zvaunenge uchishanda uchiita basa naye parukukwe iye ari kukugamuchira pasina kana chinhu wani chaukaisa kuvabereki vake unofunga kuti pfungwa dzake dziri chiti kudii ndoda kufungira madzimai paanenge ari mubasa iroro kufadza murume wake anenge achitofunga kuti pata vabereki vangu hapana chavakadii zvandiri kuitwa zvino izvi vabereki vangu hapana chavakadii avakadya so it becomes so painful but kana akabvisirwa pfuma zvakanaka she is in luxury ari kunakidzwa haigona kungokwesha uchingokukwesha uchikwesha munhu pasina chawakambodii kusara chakwasubvura une chauchada kutaura here hapana inini zvandoda kuti uite ndoda kuti usunungure mukadzi wanzwa nekusunungura kana neni ndoda kuti muripe mbudzi 3 dzekumushandisa kwakutoda sei parume pamusoro pezvoro wanzwa nekuti uri kumushandisa you exploiting her without in anticipation uyu akatarisira kuti ndicharoorwa makore awanda nowanda waya nemubvunzo wakadai so iwewe uri kuda zvokubvisirwa pfuma here setachaja tataura nemunhu kuti aroorwa uda kubvisirwa zvokubvisirwa pfuma good fine right mbudzi 3 dzaunoisa kuyodya nehama dzake kuti ndakanga ndichishandiswa I was being sexually exploited pasina chakabva kupi chakabva munhu kuti mwoyo wake utambanuke 1 2 ndinoda kuti uroore now yeugasa handibvumirana nayo is too far kwanzwa now ndinoda kuti upfakanyike uroore ubvise pfuma kumudzimai uyu kuroora kunorakidza chido handiti chekuti ndakabviso kana 400-500 vabereki ndauya zvimwe zviri kuita sei zviri kuuya zvinoita kuti pfungwa dzevanhu dzigadzikana handitika saka ndoda kuti utange kupfakanyika iko zvezvi this is November tumupa 90 days unikuita sei tinge takudziwa kuti hai wapone zvakasvika kunani kunati zvose zvofanira kuitwa plus pane zvinhu zvautofanira kutoita unofanira kubvisa nhumbi unofanira kubvisa nhumbi dzekwamai nekuti kuti uri kuroora ukaita masungiro emwana uya akashaya uya zvese zvofanira kuti haisi mhosva yake zvese zvofanira kuitwa pana anatezvata nanambuya unofanira kuzviita izvozvo ugare chimwe chatoda kuti ndikusimbise nachando chekuti mutemo watinawo muno muZimbabwe haurambidze barika as long as achiita zvekuti ase barika unogona kuzviita izvozvo asi roora wanzwa roora by 3 months from now unofanira takunzwa kuti waroora iwo kana pasina chaitika unouya kuti wozunguza sexta hapana chati chaitika tomuteera nezvikonzi apedza